Inini yangu haisi secret hayo, but zvinhu izvi zvinondidya mwoyo. Nyaya yangu yakamira yakadai so. Amai vangu vakafa in 2012. Vafa kudaro hama dzavo dzakatora zvese zvaivepo, hapana kana chavakasiya kana magumbeze zvawo. Mind you dead vakashaya 2002 ende vaiva kuarmy. Okay, zvadaro takasiyiwa tiri vatatu, ini ndini mukuru. So hama dzaamai idzi vamwe vakaramba kugara nesu vachiti mhuri yavo yakavawandirawo. Musarapa vana wacho akatiwo haazvikwanise, tikachengetwa nehama dzedu. Then mari yandakaendesa kuskuu yaiva yadhedhi. Mai guru vangu vakazonditi uya udzidze kuno kumba kwavo. It was in 2014. Ndaiti ndikanotora mari vaiti ndipe mari iyoyo ndihodhe ndozokupa. Mari ikarova ikatosvika kuma $400 US. Panguva yacho yaitova mari chaiyo. Zvadaro mari iyi takazovharwa. In 2016 ndo pakatanga kuoma zvinhu. Ndaivawo mudiki apa vadiki vangu vaidawo kuenda kuchikoro. Nyaya yangu iri pakuti kubva mai vachifa hatinawo kana munhu wani wekwamai anofonawo kuti muri sei, kana kupfuurawo achituonawo, kana peni zvayo ye5 rand. Ndinodawo kubvunza imi hama dzangu kuti ndozvifambisawo sei. Ndiva namai asi havanawo mwoyo nesu. Zvino dambudziko ravepo nderekuti handisi kukwanisa kuita relationship inogara. Ndakamboda kupinda mumba, but zvakaramba nekuti munhu wacho anga asingadi kuchengeta hanzvadzi dzangu. Saka ndakangosiyawo ndine 26 years. Ndibatsireiwo vedu. Hakusi kuti ndiri kuda mari kwavari, no, ndinotozvishandira. Ndakatovakira hanzvadzi dzangu pekugara, but ndine bundu nana amai vangu. Havana kana basa nekuti tiri kurarama sei. Ndinotenda kune vachabatsirawo panyaya yangu.